Shaus nyauka wetu. Agar pun ni hujan. Cere dia agar pun. Simgai tu ni dah ada orang dah ada mistake sorry. Dokter ada cuba panggil benar. Siapa? Ini nak buat anda install nak cari yang kan, ini bukan. Jadi awang. Jadi semua ada pun. Buku ni tanah yang kama ni nak yang gan di munda. Patat sitaur dana ni nak yang gan, tangkat ciwiran. Asinda kazoshamisika zvakati chiwirirana akazoita zvake ega nendisi pasitamboita noti panoita kuisa waya kana paina kunza kwekwana fenzi tozoonesana. Takazongosvika ndichizongoona atofenza ari ega ndobva ndaenda ndobva ndati bamini ko ndaona maita fenzi mazozvifambisa sei maita mega zvikanzi ndakanzi namuzomabhizeki ndisvike ipapo ndakanzi nasabhuku ndisvike ipapo ndikati aiwazvo isusu taifanira kuonesana zve isusu kuno saka wana sabhuku kana ngoma bhizi kwamurutaura wapinda papi panyaya yatachitaura natega zvikanzi ndiye zvandatoita ndezvezvozvozvo ngati aba mama ita pfungwa dzekuti titaurirane nyaya iyi tisati taiendesa kumberi tisati taita zvimwe zvinhu kozikaramba tisingoda kuita zvinhu zvekuti tisingabudirane pachena zvinonetsa ndobva angoti aiwa ina handisudzoka mashure andatoita ndezvezvozvozvo ndobva ndangonyara ndikati regai tigona kuti zvinofamba sei ndobva ndangonyara ndobva ndasiya zvakadaro ndokufamba kwakaita nyaya yangu kuti ndizokwanisa kuzodzika kuno kuti ukwanisa kubatsirwawo sei. Alright. Chipetinzi baba todataura chokori pamberi pedai. Ini ndini Charles Nyamukama washaruta kumezi nauye mugano ini nateredzi chakaitika panhau dzinegano inini nateredzi anamudzi ndapanana nateredzi mugano avo takatanga kupanana mugano ndi baba mninga wacho mwedzi westendi arurimuso ndiwo takapanana mugano kana pamashure apo wakambodetsera nenhau yemunda iyeyo nababa mnini wacho pasagorogoro apo warunzi wagare nababa mnini wacho pasaidi. Saka inini ndakashamisika teredzi ndiona yakunobhenedi pamwe papo ndikati teredzi inini handisi nezvomugano nyoenda paudinizira zvinomugano nawo ndibhizi adhaisi namudharachi ende apo wakatonetsana nenhau dzemugano nabamnini wacho warutakuti ndine ndakatodaidzwa witness ndakamira sewitness kuti tiende kotaura kuti chokwadi waya yanga iri apa yaiguma apa ndipo paiguma studio. Saka inini ndipo ndakangoteedzawo zvakandishamisa teredzi akatotema kumberi kwacho akatojamba ndiye akatojamba yarisachi kumberi kwemunda wangu kwacho ndiye akatojamba vaatema vaima kuisa kunzi handina kumubvunza ndakamubvunza iyo ndakatoti ari kutema ari kutanga kutema ndakamubvunza kuti mwana wamukoma wangu izvo wakuita ndezvizvi kanzi handine ndotema bamini ndakati iwe wapawandisira pasi apakanekeba apawandisira ako iwe regedzaindiisiwo waya apawandisira. Saka ndakazotoona ati uya futi nebhendi pamupangu kuti iwe wapuka futi mga ndikadapuka seisei iwe uri wakaenda ini ndakandazotomuita ndikati iwewe inini waya handisubvisa pa kozi iwe apa wakatanga kutema apa hauna kundiudza pa asi ndakakuitinesai kuti mugano unogumira apa muri kumuitinesana ari kunetsana nani wari kunetsana nenhau dzemugano yacho anga ruchinetsana nani ari kunganetsana bamnini wacho bhizi vanhu apa pasiri pateredzi vari pabhizi. Saka uyu hameno akatona kuti akatona chisimba na bhizi handiziba saka pamati makazomuti yaari mapo ndepapi manje kurimwe saidi akatodzika kumukomba uku akatodimburira kudai so akabva asiya straight yanga yakaiswa waya neyo nasamukwekwe yacho
vasiya straight yacho vajamba kutodzika kumberi kwashoko chinibva ndadotiwo pakasara ndikati mukomana nemufundo vandati pakasara vandangocheka vandangogumirawo pakagumira utema pacho vandangokombedzera ndo pamakukanira kuti ndikwati ukana kuti iwewe futi aiwa bvisa waya yako kuti dzike mumukowa mako Andii muri kuona ndopatogara tichitaura kuti vanhu kana muchida kupanana mastance vakomana mungatange venandoita mutorwa uko yako mhuri unayo ndosaka ndaiti vane ukama munofanira kugarirana pasi mowirirana ana samupepe because inhaka yemangwana yevanhu hamusi ngomwa mukuramba muchibara saka munombofunga here wana wamurudza iye vachakazogara pano munombozvifungwa here izvozvo nekungonakidzwa neka$200 kaunochida ndasikachitira ko vana vamuruzvaraunda vazogara pano ndosaka tichitaura kuti garai pasi ndosaka takaisa mutemo yekuti weukama vanofanira kuita 5 usati wapirwa iwewe waonekwa mukwekwa waifana kuona 5 kuti waonekwa mukwekwa wabvumirana mera ndikutaura ndonitaura kuita ndakutaura ndii waonekwa mukwekwa wabvumirana pauzochienda kwasabhuku handiti mabvumirana pachizvinyaonekwa mukwekwe sabhuku tauya tine kanzvimbo kedu kakadai somo taona munhu ekugadza ipapo mawirirano anoekwa mukwekwe apa ndotoona kutobva onekwa mukwekwe wacho wakutodzoredzera ende ndibaba nemwana hapana imwe family wangori wanhu 2 vari kudonzera ende kuzodaidza vamwe ivapapaka yatowanomuprofita handiti vamwe nangatingorege akagara mutekisori akapiwa nekwa mukwekwe wakapiwa nani sabhuku mwendi yakapapa sabhuku upi wacho awa sabhuku wacho haumuzivi asabhuku wakamuziva anga asati akapiwa nesabhuku upi wacho ndiye akapa imini ndiye akapa inini ndiganurana na tamkweko busy kwete mwana uyu maiganurana bhizi murisani ndirisanyamukama saka makapiwa nasabhuku anga aripo ignatius muwi ndakapiwa nakuda makatavaya ndiye anga mukatapukire igore ripi imimi ndima yamurukani yakamukula sei zvitotondishamisawo aiwa hazvifaniri kukushanyisa nhano right kana asingaana handitika because unongoramba uchingoendireda kambichana chingoti kadiki munhu anitanga tora 2 meters wonzi kadiki mangwana atoda kuti dzimwe 2 meters mangwana adai kutozosvika iwewe watoitwa watobviswa panzvimbo yavo saka akangwara anoda kuti zvikurudze kuganuka kuti urege kuramba uchiinvenda handonyatsopanzvako because unongoramba uchingotaiwa padikidiki mangwana 2 meters padikidiki kuzotodzimara yacho adeki saka zvibatsire chinhu hazvishamisi bari right because anoda kuzivawo kuti zvakamira sei tinogumira paki ndosaka uya kunokudai inini zvinondishamisa kuti iye wacho andiye akazoitera mumashure mangu kuuya kuorima akabva andipusha futi asi kugara zvionga tapangisa iye angandipusha futi imimi mirai nyaya yanyu timbonzwe wabva kule tida kuti wane macontribution chikwei wana mushaka chikwei tinzwa zvishwa kuti waita mukomana wakagaramba uyu andini nekuti paigara ava nyaya itakavoitonga sekuyo uyu akaberekwa nababa wacho akaberekwa nababa wavo angasinoziva kuti nyaya yauya kudai saka paida kupiwa awa munda nabhize ndo pakazoziva baba wacho akaberekwa nacho kuti nedare remunda
muyadhi mangu ndisingazivisei sabukwake muya angasati angarikumwana akangaisakafana kubatirayo saka tikazoita inoti asvika akandidaidza iye baba wacho kanzi iwe inomushata imonditinyira ti iwe munotonga here nyaya baba wemuridzi westendi handizvi asingazivi ini ndakaombera mumaoko ndikati baba zvishuwa ndakanganisa vandisaungaono uyo zvishuwa akadaidzwa uyo sekuita witness uyo mukomana wavo pakanga parupiwa wastend saka pari kutawana neuyu kuti uyu zvaazopiwe azozi paida kugara parurima uyu pairima nemukoma wacho bize ndiye akanga apa wastenda baba munini wacho aunibhize ndiye akanga apa apa aiti uyu mwana akanga akumbira kuti ngaudini ndomurimawo saka mukurima manje ndingobati kunakidza ndofunga stendini ndakazoramba kudini kuti ichidzokere kunani kuna baba muni saka awakazopiwa pamwe poshini yekuti waitesei wasenzesa saka kudhonzerana kwavari kuita vari vaviri ava vari kudhonzera umwe ndiani akudhonzerana ndisingai ife kuripota kwayakazoitwa aya tisazokwanisa kuti tisvike uyakauya ainditaurira kuti unetsana nani ndinenyaya ndikati pakabuda sei pamukutaura pacho ndimi muri kuziva zvepange pakagumira stendi yacho pakauya sekuru samukwekwe mudhara maamuripo kai akakuratidzai panogumira stendi mune umwe wakafana akataura kuti uyu muzukuru andinga aikwana kutaurira nanababa kuti wanababa uyakuta kuti sekuru indunezana nababa ndomataurira dzaakaita inini ndipakudzoka panhau iyi kutaura kumashure iyi stendi iyi haisi muyadhi masekuru sekuru akafenza ndobva kwasara kuri kunze saka kustomborina munhu anga achimborima ikoko ini ndobva ndataura nasabhuku munhasi ndobva ndati mukuru ndoda pekurima asi ndine pandaona apa vakwanzi enda unodini enda unorima hako nyaya yakatomboitwa dare mudare inoiri ikatongwa iine mawitness ikapera saka ndikuona zvese zviri kutaura zvekunzi papachirimwa ndindakatotanga kuparima ndatombotaura nevamwe bamini kuti nditore mvura padhemu ravo ndichida kurima munda iwoyoyo vatawirirana ndisati ndatomboisa mapombi takatoisa mapombi mudhemu ari 2 kuti aburitse mvura yangu neyavo vamwe bamini vasiri biziri vavo tawirirana tikagadzira dhemu redu tikaisa mapombi edu gore rero handina urimi rakateera racho pamini vakabva vabvisa pombi yangu vandati handina kuvhunza ndobva ndasiya nezvepadhemu rabamini ndobva ndadzika pazasi ndobva ndatsiga kadhemu kangu ndobva ndaisa pombi yangu ndobva ndaisa kumunda wangu ndobva ndachitanga kurima ndopakazouya ndichitorima mundo nebhinzi mumunda ndopakatengeswa munda iwoyoyo wese wakangodaro ndichitengeserwa gorogodo ari kutaurwa auya ana nyakano patengeserwa gorogodo ndakaona akutorevhura bhinzi dzangu dzimuzasi dzitori green kuratidza kuti patone munhu ari kuita zvakanaka varevhura pamusoro saka ndakazongosvika kumunda ari musati ndandasvika gorogodo aripo pamunda agwi ari kurevhura ndopa ndakabvunza kuti ko baba makadii sipo makadiwo ko muri kuita seiko pamunda pangu svikani ndakapopowa ndikatoona kuti aiwa nyaya iyi inini nditaure nemi hazviiti zvakanaka zvakudai vana mudhara wacho varipo inini chimirai kuita zvamuri kudii zvamuri kuita shuwa vana kuita mari vakamira ndopakazouya vana bamini nasekuru kumba kwangu sekuru akasvika achiti bcause isusu takakura nasekuru nambuya baba vangu vari kuharare akasvika pakushaika vari kuharare saka isi taigara nasekuru ndandisingorima minda yasekuru kumashure kwesoko saka ndakaona kuti sekuru aitaura matauriro aiita nemagarisirano ataita pamba
ndopandakazoti inini sekuru inini munda uyu ndakubuda kunze kundikwanise kuwana munda. Sekuru akanditi zvakanaka zvauri kuita nenhau yekuti wana bamunini wako avo handiwaone zvakanaka apa. Ndobva ndanyarara ndikati ano ndendibuda vandabuda. Saka nyaya iri kutaura kuti papa chirimwa papa singarimwi. Saka uyu Gorogodo tamisa nyaya wana sekuru waizouya koda kundienzanisana naava. Sekuru akasvika achiti muzukuru munda wangu wauri kushandisa ndakuuda. Andati sekuru pakanaka kureva muyadhi mabhanana pandinorima munda kwambuya nasekuru. Since tatisi wazukuru anga wakugara naye mbuya mwasina chakasushanda. Right. Zvadaro ndakati sekuru hazvina kuibaba kana makuda munda wenyu ndinosiya. Sekuru yaiwe sekuru angasingadi munda but yanga iri nzira yekuda kuzama kuti tikwanise kutaura maonero andakazviita. Pandakangoti tinomira sekuru ndinosiya takabva nyaya yakabva yambotora tumaminutes pasina imwe yambopinda. Papakati inini iyo bamunini wakuru nabamunini wadiki nyaya yechitaura. Saka iyo yapera yekuti sekuru wakuda munda bva yangopera. Wakapeta kanguva ndopakazonzi nabamunini Teri ndiri kuda munda wangu wauri kushandisa wauri kuramba nawo. Ndikati bamunini munda uyu haunobvira wakashanda. Kubva pekutanga 2012 pandatanga kugoboresa munda uyu matombo mamuripo ndakatsvaga vanhu vekuhwesa vakagobora munda uyu matigamu 2 anga akakura akagoborwa matombo. Isusu mirai munzwika. Isusu tiri kuona kunge kuti tichitaura nezvabaonini venyu nenyaya yemindaka iyo ndeyemba menyu tingatokurwisanisei. Pati kuda ndepekuti pamuri kutadza kuita neusho ndo nyaya yakauya kuno kukai. Iyi yenyu nana baba munini ndeyemba menyu munotaurana muri kupi muri kumba. Asi iyi yamuri kurwira iyi ndoye toda kuona kuti pamuri kukanira pacho pakambodii zvakambomira sei. Ndo zvada kudzikisa chete ipapa. Ipapo ndikupanzisa patiri kunetsana kuti ndizodzoka kumashure kutaura nhau nyika ndeyekuti papa chirimwa nabise hapana mbobvira pakarimwa ndii ndakatotanga kuparima. Tipe chinzwisa mushati taura kwakutaura zvishuwa ngamudzoroma vashure picha parikutaura kuti pakapasi parima zvakaita zvekuti mufemi baba newana vanenge vakambonetsana dzingana baba wacho ndosvika pakuda kudzingana muyadhi. Saka pauzoda kudzingana muyadhi sewakomana wakuru yakabva atinoti neinda kuenda kubata nzvimbo iyi ndinoda kugara bhize haana kuparima akabva abata kuti yayadhi yangu ndozogadzirisana ndobva aramba ari muyadhi maani mababa. Saka anga kuti yadhi yandakanga ndadii ndapiwa ndatsvaga iyi iri kunze kweyadhi ababa ndo yanga akupani. Saka zauri papa ndinobva pangori ngaisho kwa isusu toda kugadzisa kuti ukamwe vanhu unge tikaita kunge takurwisanisa uina baba munini. Oda tinombopindira hangu ndopanotaura kuti chivanhu chedu chakakosha ende chakanaka. Saka wachinzi kana uri mwana unoziva kuti wakazvarwa kunana baba ngatipane naye rudo nana baba dai nyaya dzidzi asi wada kuita unawatawa baba unozongokuona chete paunokutsikirira kuti vakuratidza kuti aiwa baba pamusha panapa ndiani. Uyezve tichidzoka pachivanhu chedu zvechokwadi ndingangofara kuti nhaka yababa wangu ndingarwisana nemuzukuru isana chedu mbonzoda chinoti chababa wangu handikuti chinyatsopanzwa nhaka yababa wako haungamborwisana nemuzukuru. Hatisi kuenda hedu panyaya iyi toda kuti tigare takavhurana pfungwa kuti zvimwe zvinhu zvatinoita vana vemazuva ano zvakashata. Kana tiri mudzimba ngatiripe respect ana baba kwete kuti handi baba wangu akandizvara asi kana ari munini wababa wako munhu rimwe chete baba ende unofanira kuapa respect yakakwana sababa kuitira kuti mangwana wakaona dambudziko vanomira neri. Apa pakutoratidza kuti pane kakatana baba nechi because nyaya tingangotaura hedu kaka ichangodzokera futi baba wacho akudiwa paino because richade kungoti bizek ringoramba richidii. Saka at the end of the day tichazoda futi bizek pachi handikunyatsopanzwa. Saka toti kana tiri vana ngatiti ukama hwakanaka nevabereki
kwete mubereki wako akakubereka chete. Munun'una wababa ndibaba, mukoma wababa ndibaba. Ngatipfekere kuchiwano chedu chainakidza mufungi. Kana muni baba wako akatoona uchitorwiswa nomwe munhu ka anomira newe, anenge azoti mwana wangu. Asi kana kumuratidza kuti hausi baba wangu, ukazoonawo pano kuningirika vanyaso kuratidza kuti onewo hana chii, hana basa newe. Anokona kuzodzimara kwakudzoka nyaya dziya. Ava vairi vari kurwirana nzvimbo, asi nzvimbo iri kuramba ichibuda sere kuti ani ani muri kunyatsopanzwa pane nyaya yese. Kana tikadai hedu kunzvenga zita rokuramba richibuda panzvimbo yarurwirana rinongobuda panani, ende bhizeki richazotobuda chii kuti anyatsopa clarification nemunyatsoziva kuti zvechokwadi panzvimbo apa papakamira sei. Ani muri kupanzwa. Saka kuti vana mukugara ngatigare tichidanana nababa vedu, ngatigare tichidanana nehama dzedu. Mufunge tingangonakirwa ka, asi hama yako ihama yako. Karawo matambudziko aimbosiya uchitambudzika. Asi vana vemazuva kuti pane patiri kurasika. Mukaona makugona kudaimba maziva kuti nevamwe vese hatina basa navo, muchazovada. Panguva idzodzi bhizi kwacho tichadii? Because zita rinongoramba richingodzokerera mudariro nderekutani? Ndo matauriro angu. Tomboisa hatisada pamujudgment, timbonzwa vamwe vanotaura kuti inini ndini muridzi wenzvimbo iyi. Ndakaganurana namukuru Timothy. Mukuru Timothy akati nemwana wake Jizeki amene zvangu wavhinikana aibva uya kunga kwangu kanzi baba munini ndisi takaganurana. Saka inini ndikuti Jizeki arimo atoro apa icho stendi yaJizeki. Ndibva ndavhuna muti ungonzi mukanda vataubona mukanda kuti ukata nesu uibva wakura wakandokara ndipo papari pamukanda. Zvino ndipo wari kukandira padiki pamawere. Apano padiki pamawere. Bora iti baba zvatakuita ka. Imari dzenyu inotoda sora chokati kana ndichituma mapurisa angu ka. Vanoda gumbo. Havangogere kufambisa. Because nyaya dzakadaro dzinoda vanhu tiri pagiraundi. Ndenge ndichizodawo ukozonditsvagira phone number yemudhara Timothy. Ndoda kuzotaura nababa Timothy mudhara mukwekwe. Then komiti munofanira kunge muripo. Sabhuku wacho zvatoita, sabhuku ndiye wese ari apa. Sabhuku musi watichazoya mutombo munofanira kunge muripo family. Aripotombozvidza paruva nyaya dzacho dzese dzina ubambo vari kwekupedzisira. Takamudaidza kuti auye nyaya yeshe kutanga yekubuda yegadheni irori yanga Jizeki akapiwa riri gadheni. Nyaya sekutaura kuti bambo vari kupaita vaika. Awo Sanyagota tataura Sanyagota ngatisangane tione tigadzise nyaya iyi. Ini ndakazosongana naye akubva ikoko. Tingadai tisai tinoda kutofa hedu ndada kufa ndiri kufamba mazuva ekare sabhuku iri rinoitwa Sanyamaruka imona. Musade kutondisidzira ka. Because ndikutaura ini pamakaita nasati dako bani. Zvamisheki zvakakura havana kuuya kwandiri. Saka izvo tiri kutangirawo pandiri papa. Igumba ere ndakataura ere paipa ndakaura ero meta kuti Saka ndiye atsaka pamiri pamusangano vanotaura chii pamusoro iyi meta pamusoro makukwera pamusoro vamhezi pane kundiva kuti munyatsi kutarisa meta zviri kuitika mazuva vanhu vairi ava vakaona kuti nzvimbo ndeyangu asi havasiri kwamumwe ndio kwadika pana nyakabva pakati. So nyaya idzodzo dzinonetsa kuti mudzinyatsi kudzitoka because munhu ari kuteera uku asi kuteera uku asi ari kuine uku anoti ndiro yekwadini hawangaite nzvimbo iyi yawo sei iwo ari uku. Unoziva zvinopa kuti vanhu vatadzi kugarisana maraya, vanhu vatadzi kuita zvakanaka. Ndaifunga kuti baba kana makutuma vana baba vachakuta vachienda kunosunga vanhu kaona kuti munhu ari kupukuripi ende sabhuku wacho ari kuziva roto zvaizvikuita munhu ava vana vari tu ava ndingangowati mapocha wese
zvauri kuita hazvina urongwa. Zvitaura kwamaita respektai vana baba, hazvina urongwa hwemusha, because nyaya zhinji dzakungounzwa kuno wekuda vasina kugara nakodzoka kudara kwanyarira baba hawana baba hawana kumboigara wakungounza kuno kuya kotambisa musoro yenyu. So ndiri kuti nyaya pamusoro ibaba samukwekwe darere kwachangamireka munhu wese akasununguka kuuya mazvinzwa. Hakuna munhu anonzi wauya kuno waudzanhingi here. Munhu anouya nekremu yake yezvaanourira kwachangamiri. Muri pabata here? Imimi mati baba ndopatiri kutaura kuti chivanhu chedu chakapera. Ipapo ya100% right ndinokutsigirai kuti vana havachatori zvinofanira gwara rinofanira kunge richitedzwa. Ndosaka muchamunana sekuru munane vanhu vakuru mogarisana pasi kana matadza kuwirirana then mochiuya kupi. Asi nemaraisi akuno kunokatirambidze munhu kana auya nenyaya yake. Hani munyatsopanzwa kunoku kana munhu auya nenyaya yake hatimurambidzi. Asi vana vedu ndovandotaura kuti chivanhu chedu chiya chakupera. Vana havachazivi gwara rekufamba navo. Hani munyatsopanzwa. Asi ndinoda kundidzora gwara racho iroro iri kuti hauna kwaunoenda. Saka ndati ndichazoda baba wako ndichada kuzofonera kuti ndara Timothy Rose ndomuziva kuti anondipawo rakadii kuti vana kana vachirasika vazive kuti tinofanira kufamba gwara rakadai. Because pakuberekwa tiri vanhu vatemwa komana hatisi varume. Tine culture yedu yakanaka zvokuti ine respect yakanaka. Asi respect yo yakupera. Saka tinotsvaga kuti chikupedza respect yedu chii. Ngatidzore vana kuculture yedu kuti vazive kuti kana tichifamba tinofamba so. Vafanira kurespekta vanhu vakuru. Kana usingarespekti munhu mukuru musociety mauri kugara hausi mwana kunyatsora chokwadi. Saka ndochiwana chada kudzora kuti vana vazive gwara kuti inini kana ndaita nyaya handingotangi nekumhanya. Kuna sekuru mukwekwe, kuna sabhuku, vanhu vese vanoda kukonsautwa. Ndaita dambudziko rangu rakadai. Handiti pamwe sabhuku nazoti shamwari nyaya yako kadai ngaichisvika kupi kusasi. Pamwe nyaya diki yekuti dai makagara mega pachezvenyu ipapo dai makatoipedza. Asi chiri kustakisa kudara nababa mukuchiziva munhu wese amuroi. Baba mukuru akaromba, baba munini muroi. Saka vana vaya vakutosvika kana kuenda kundokonzora nani. Asi handizvo. Kana tiri pachivanhu chedu ngatichengetedze culture yedu, culture yakanaka mufungo. Tofamba mugwara tiziva kuti nhasi tadai apa ndina sekuru wachipenya Timothy. Zvambotaurwa kunzi aifanira kunge akataurira sekuru ndiri kunesana nemwana wenyu. Sekuru ane right yekudaidza mwana wachigara kwachidii. Nhasi baba vatorwa kuti munhu aendeswa kudaro yatova giraji. Baba vanenge vachida kutozvimisa kuti da kuona kuti mukuru nemudiki ndiani. Handi muri kuona. Saka kuti vana ngatizive kana tiri munzvimbo ngatizive gwara rekufamba naro. Culture yedu hainambobvira yakashata mufungeni. Culture yedu iculture yakanaka. But isisi tisita kuda kuishatisa nekuda kuti toda kutora dzimwe tsika dzisiri dzedu. Saka tikanyazofamba neculture yedu chaichaika mufunge dai zvese zvemugamu izvi dai musitomborima. Sabhuku ndiye anoziva mugamu. Saka ipapo ndoti ndichatuma kuti nyagota anga sabhuku aripo nyaya yotongwa sabhuku ari chii. Handi manzwa ekwanyani kunyarira ngoita kuti sabhuku munoziva here. Saka hapana kuti headman anombojamba sabhuku vake. Headman anofanira kushanda nasabhuku. Because sabhuku ndiro ziso raheadman. Because handizve zviri kuitika kutombo. Asi sabhuku wangu anofanira kuti achidii. Saka toda kutaurira vana ava kuti musamhanye. Kufamba ine chii. Neprotocol inofanira ichiteedzwa. Handiti ndikabva apa ndodai. But vana vedu mazuva ano havachadii. Baba ndibaba womana ndimbodi munyeperana. Kana mai vako vakaroya pane paunovatori mademo kwati amai maroya. Handi amai angori mai. Ndozvakangofanana nehunhu vedu. Baba ndibaba. Ngatirespektane. Tikangodzora ngatirespect muchaona kuti matambudziko mazhinji anodii? Anopera. But tikatadza ndosaka tiri kuti tiri kuvadzorera vana kuti vagoziva gwara rekudii? Saka ndati sabhuku musakurumidze kutsama. Handiti katoda kugadzirisa kauche yakatadzwa nevana. But sabhuku vatove vakatobhipa kudhara. Yeti handizvo. Toda kugadzirisa vana vazive gwara rekufamba navo. Kuti haungotangiri kwaheadman. Sabhuku ndiye ziso rangu ririko ndorinoziva mugamu. Nhasi ndakutuma munhu futi kuti aende kundodii. Asi munhu iye achisvika futi achakaunzira kuti sabhuku. Sabhuku uya apa nekuti ndorinoziva mamiriro echii. Ezvinhu. Chete. Saka toti vana vedu vanoda kugadziriswa.
Nenyu varume nyuva manyanya kutonga nyaya dzikaenda kuzodzibvunzisa dzine vakadzi kuti mukati. Musadaro bana amai. Ndapedza. Sekuru ndada kutenda ndipindure senyarwota kuti varege kuwenda nesenzi yekuti tanaka nekuti mutemo takakura kuchembera kwami 85 years of nyaya inotanga mumusha watadza wabereki wemusha inoita pasabhuku sabhuku oitadza kwaedmen edmen unogona kuitadza kuti ngekuti wagona kudokisa chifi atadza padna mazuva ano kwane koti yakatodza kuti kare yaibva yatonga padna ipapo yozoenda mberi kupfuura ipapo yatoedza kuti kutaura kwesu but zvine zvakunetsa ndezvekuti munhu unomuka mumba aibva ashiya mumba kwese kutaura kunokuita kubva anda kuti takambire ndauya mama mutambira bva ati hazo kuti muzotarise kuti munhu wekuti asvike kunoku kutangira nyaya ndedzekuti vamwe vanhu votozonzwa kuti vatemana nematemo. Handi munyatsopanzwa vana vemazana vachazviridzi kusumudzirana matemo. Ndosaka muchizoona nyaya dzinizosvika kuti tiite runyararo. Asi vauya kunoku ndozvati tichida kuticha vanavo ndosaka muri kuzwa kuti tichakuda asi unofanira kudzoka kupi kuti vadzive gwara rekudii because ndikangokurambira mangwana ukazonzwa kuti takaenda kwachangadira zvakatemana nematemo anopiwa mhosva ndiani. Handi muri kunyatsopandwa saka tatisa hatirambi tinoda kugadzirisa vana vazive gwara rekufamba naro kuti kana ndachadzirwa apa ndinofanira kubva apa ndichienda apa ndichibva apa ndichienda apa. Handi mapandwa ndosaka kuti ngavauye kuti vadzidze vaone kuti havana kungwara tiri kuvadzosa futi kwavakadii kwawakajamba wanyatso kuona kukosha kwetsika dzedu kuti kwawakasiya ikoko chiti ndaenda uko ndo kwakanaka tinokudzora futi ende expense ndeyapo ende mapurisa achanhingirika ndiye futi achabhadhara kuti akwire kupi handi mapaona. Saka tichida kugadzirisa unhu hwedu hatirambe munhu anenge auya because nhasi akauya mangwana wakatemana edmen anenge akupirwa damu vakatienda kwaedmen vachakabvara pakuvabatsira edmen wakutorwa zita pasirii. Handi munyatsopanzwa saka kuti vari kuuya asi kwaratidza kuti gwara rekufamba naro kuti dzokai kumashure munyatsofamba neprotocol yakadii chete purazi imwe nyaya yatoda kubatsirana ka isusu kunoko hazvire kuti munhu akaita nyaya yekubhuku kwenyu handitika mukanetsana ikoko zvinoda kuti inini semunhu anoshanda kwachangamire ndaakusangana ndomumhanya muri kubata haisi mhosva kusangana nemunhu inini chimbira nemunhu kana kuti kunge ndiri kufamba hazvinzi mupurisa kwachangamereka haanzi haana right bai kuti ndanofanira anotadza kusununguka kufamba nekwekuda kwekuti muri kukana imi muri mabata inini kana ndichitofamba ndinonga ndichitoshanda zvandatumwa muri kuzvibata handinei kana mukawana tine dumbu soka musafungidzire kuti kopiwa mari nemaningi ndimi mari atoda kunoku isusu ndei mari yekudare kunoku inini ndine right yekuti kana ndikaenda kutombo ndinobvumirwa kufamba nyika yakasununguka ndeti hazvive kuti mukawana inini ndamira naterence ndakutaura naye nezvenyaya yenyu ndosaka muchiona kuti matare akawanda muzimbabwe inini handimise edmen kupa mutongo pana waari kuda handisi changamire painini unopanzwa ndoda kuti munyase kujekerwa nazvo nekuti ndanzwa umwe ari kuti nyagota handimise edmen kupa mutongo pana waari kuvakubatsira nyagota nyaya dzinoitika ndini ndinotovatuma kuti vanopinda mumaraini vachinzwa umbowo hwakakwana. Handi munyatsopanzwa saka mukavaona vari munofunga toya kuti ndinenge ndavatovatuma kuti chimbopindai mukaenda kundoona vanhu vechikuru avaka vanokupa information yakadii utikitiva urambidzwe mfunge ino. Nyaya yachallenge iri kutaurwa pagadheni pake takaenda pagadheni kwe ndiri kuteera uyu mazuva aso repota case ndikatotora pikicha mukamubvunza uyu handina kutora pikicha here pamunda pedu makatotora mamusitori mega vamutore vana vamaischeng ndo masekretari. Yes, saka ndoya manzwa iri kutaurwa neava manje ava tinoda kuti because sabhuku havana kutanga nhasi panyaya yekungoti nyagota inini zvandoita titora kubatsirana kuno kusedareka tinoshanda zviri pamutemo hatiudzi kunzi tonga iso nekuti isusu anoenda kujeri ndisu muri kuzvibata isusu hatigoni kuita kana kuti eviction order pamunhu yatisabvumirwa nekoti nekuda kwekuti tida kufadza sabhuku kuti taita nyaya yake muri kuzvibata kana kuti inini sabhuku anondikudza kuti enda kutore mwombe kumba kwanhingi kuti kuti iye afane kuti ndafikisane munhu wake uyo ini ndoita zvinobvumirwa nemutemo webasa redu ndosaka ndiona kuti pamunotitaura kuti zvakatika totokuudzai kuti zvakati hazviiti muri kuzvibata ende mari dzatoda kumunhu imari
dzinobvumidzwa nemutemo kuti kana mupurisa ari kuuya kwamuri ari kuda mari yakati, hatidi mari dzenyu dzimwe ba, kana kuda sadza renyu kumba kwenyu ba, muri kubabata sadza tinaro kuno kuti noyawa, hatidi sadza renyu, tatoda imari inobvumidzwa nemutemo. Aiwa, handapera, tinosanangurwa Ndese chinyarara ndichikongurudzira nyaya iyi. Saka mukaona mapurisa edu achisvika, mupurisa haafambire mahara, because anenge atosiyawo basa rake uko. Anoda mari yetsoka, achadawo mari yekudya. Saka ndikuma takatogadzirwa kuti kana iri local munhu anobhadhara mari yakati, kana kwaakukwirwa kombi munhu anobhadhara mari yakati. Handi zvemusoro zvananyangotapa kuzoti ananyangota anoda mari kwete, nekuti havasi kufamba netsoka kuuya ikoko. Vasvika ikoko ndopavanoenda kundoona vamwe madhara aya, imunenge musingambozivi tino kesi yakadai tine chibagumbo hwakazara kubva kuti kuvanhu bhozi akaona kuti vana vari kujamba vamwe vanhu, handiti. Saka munofana tikuvarifera kuti bhedi zvandandoramba ndidzokerera paya kuti vazive gwara rekudii rekufamba navo. There's yaungauye kunoku uchisiya sabhuku ari murimi asina chaari kudii chaari kuziva. Uyezve mutemo yachinja, handiti. Kudhara vanofamba masabhuku deals muri kwaona sabhuku zvecho kadanga neright yekuti akangofunga apa kupa munhu nzvimbo akutopa munhu, asi izvezvi hakusisina zvadii zvapera zvachinja, because sabhuku kuti ape munhu nzvimbo anofanira kutogara pasi nekomiti, handiti. Agara pasi nekomiti vanozouya futi kuno kwaheadman kuna kunge uchanyorwa tsamba noenda kukanzuri. Kanzuri ichauya futi ichiona kuti panzvimbo papiwa munhu apa pamwe nzvimbo yakapigwa yekanzuri munenge musingazivi. Saka zvese zvachinja. Mutemo iyaya yamuri kurwira yaka endesani mutemo yakanaka mufungeni. Nyangwe baba Ziko mukafunga kupa munhu nzvimbo yenyimimi hamungupanani muri tu, munotoenda futi kuna sabhuku achadaidza futi komiti yezotuma munhu anofonera munhu kuno kwaheadman. Baba Ziko akabvumirana nemunhu wakadaro anouya anenge achonyora maminutes zvechokwadi vanhu vakadii vakabvumirana. Ini ndozonyorawo tsamba inoenda kukanzuri kuti munhu yakozopiwa permit yekuti aunogara pachi. Saka ini ndizvimboita komborerwa because mutemo yacho yanaka. Because kudhara ingoti sabhuku kana nhasi akatofunga kuti munda wako muomboyo ndoda kutoucheka ndipengana ende aitozviita, asi izvi ndezvanaka hakusina zvakadii. Munotofanira kutogara pasi muchiwirirana chinhu chimwe chete, komiti iripo, handiti. Saka pamunoona chivatuma paya chike chavatuma kuti endei kundotoona kuti nzvimbo yacho nzvimbo yakachaiva. Wani vamwe vari kugadzirwa vanhu kumafuro zvisi pamutemo, vamwe vari kugadzira kumaota kwe zvinotangira mvura zvisi pamutemo. Saka ende zvinoti ukavaka hako zviri kunze kwemutemo usina kubvumidzwa nomumwe munhu ka tine right takatopiwa right yekuti tinototumawo mapurisa dera anopwanya because waita zvinhu zvipai because vamwe vanhu vanombopanana iyo mari iyi nungo yekushanda iyi, handiti makawana. Ndo zviri kukonzera zvese kuti vanhu havachada kushanda. Ane kamunda kake uya ndikupe nhengi, vamwe vanhu sho muchaona vamwe vanhu vachipwanyirwa, hazvizonakidzira. Saka ndo zvatikuedza kuti tifambe tiri pamwe chete kuti mangwana munhu agozoregawo kuchema nasabhuku agoregawo kuchema naheadman. Mutemo uri kutoiswa nehurumende, ine ndo mutemo yandiri kutedzera inini. Hakuna munhu anoti achiti sabhuku anitorera nzvimbo, hakuna. Handimunyatsopanzwa. Sabhuku kana atodawo nzvimbo achatokukumbira otaurawo nevemhuri, handiti. Mawirirana makuita chinhu chimwe chete, zvinhu zviri simbo mufungeni zvakanaka, ende mutemo uri pachete. Kwete kudhara unotoona munhu haatogadzirwa pandakagadzirwa nani nasabhuku ende hakuna ngane right kuzoti sabhuku wazogadzira chivi munhu apa. Asi nezvaiwa zvatisunungukira kuti munhu yakozogara ipapo kaka anenge atobva nemunzvimbo dzakawanda kuti akuzobvunzwa kuti ngaavake hake, which is good, handiti. Saka nyaya yaTerence na Charles ipapo ndichatuma futi mapurisa achauya. Ana baba vaya musi kuda vaya vanofanira kunge varipo. Hamunyatsopanzwa. Sabhuku iya musingadi kuti anofanira kunge arichi, komiti iya musingadi inofanira kunge richi, because totoda maminutes. Kana zvinhu zvakutoita kuti ndigonyora tsamba iyo kaka ndotoda maminutes anenge aitwa nasabhuku nekomiti yake. Nanyagota ndianenge akanimirira muchibvumirana kuti ndo zvatabvumirana. Sabhuku obva chizindo chake. Ini ndakuitawo simba rangu rekunyora manje tsamba yachapa munhu yekuti aende kupi kukanzuri. Aenda kukanzuri, kukanzuri vachazoona kuti nzvimbo izvo chokwadi inoita here kuti munhu adii agare. Wobva wabhadhara permit yako kukanzuri ndifa $20 inobva yangoita it's once off payment, handiti.
Saka zvinhu zvakanaka musanetsa nenyuba. Saka Nyamukama naMukwekwe muchawana futi mapurisa emuronga zuva rekuti wauye kwete kurwirana kanzvimbo kamuri taura tikadiki zvinhu zvogadziriswa murunyararo. Handiti taramba vanhu kutemana. Iwe Nyamukama kana ina kugara naMukwekwe zvakanaka, Mukwekwe anogara naMukama zvakanaka, muchironga zuva rinouya vanhu. Ini kana madai inini manje sumuro yangu inodhura munhu. Ndotoda vakadzi vatatu. I'm joking. Nyagota ari paanotumira anenge asina kufadzwa sabhuku is your right. Kana Nyagota wangu andatuma asina kufadza evu kuti every right to phone me sabhuku toda imimi meta tofana kwenda tesi mama ndokumbira utauro inini ndoda kuti mubvise pfungwa yemama tikwai kuti kushishizira kuda kumatauriro angu sorry andingotange ndakambodaura asiwo isusu Nyagota saNyagota asi kuti tiramushe pakueria kwedu tichanatsotaura aripo yobobuda mudare sabhuku mwana wangu andimbokurasa yei tichazonyatsoti tiuye anerengi ndiani inini nasaNyagota iri pamberi vakanioni pamusangano paya paya muidzoti kwanzi meno munyamanga aripo padhuze aizoti sabhuku musataurise ndikati akutaura kwangu asi anditanganisa Nyagota. Aiwa ana sabhuku uyu don't worry sabhuku ndazvizwa kwenye tete ibhuku renyu tinopagadzirisa risidambudziko. Inini kana nemi chaipamba sinokutopota ndada kuti mubata ba ndimofunga kuti wenzoi kana kuti kukudhirirai kana kuti kukushidzirai ndabvida kuuya ini ndatoti nditouye izvozvizvi ini tichine mazuva mangani wangu kutorwa ndepamwari sunge tinotogona kutotika sabhuku sekuru teri manje ndiyo yadairwa manje asi isusu apo takatanga kutaura pachoi vapo tizotoita nemapepa yandakakupa yai kudhana kwemajisi tira zvinzwa sabhuku muyo. Saka Teri Nyamukama tiri kuya kutombo ndichatumani Nyagota kana asina kukufadza iba available hapana chinhu. Ini ndakakutaura madhezi angu andinowanika kuti mukaronga iri Monday kana Friday munondiwana ndo madhezi anenge ndiri free Monday kana Friday. Madhezi aya tochitangoshandirawo mumwe handiti asi Monday neFriday. Monday panenge ndakwira kudzokera basa ndogona kungoita stoko then Friday ndakupa kubasa ndogona kungomira totaurirana asi musazofunga kuti ndenge ndiri ndega. Iye Nyagota wacho ndenge ndinaye because ndiye mupurisa wangu. Mukada kuzondirwisawo ndiye anonyirawo neni. Alright, zvapera. Saka ndonga taipedza nyaya vakabva kuno mwena ndona saka ndini ndakawapa kuwakanya kuti yapera.